Makadii baba zvedu kuti makadiwo zviri nani kudziri sei ndima neupenyu. aiwa ndima mazuva ano dzakambomira sezvamuri kuona izvi kuti munhu akakwara so upenyu ndizvozvo takuita wokutatarika ndo zvatati tiuye tione kuti zvakamira sei. Tinotenda. Taona kuti panenge pakaitika tsaona, so mungatudzawo zita here rekuberekwa nemakore. Alright. Ini ndinoitwa Felix Musoni. Ndine makore anokwana 53. Alright, so mungatudzawo chii chakaitika here kuzotanga kwedambudziko kuzosvika pari nhasi, kuti chii chakaitika, maita nezvei, uye chii chakazosakisa kuti tive tichiona dambudziko rakadai, because tirikuona tichiratidza kuti hamusisina rimwe gumbo kuburikidza nenjodzi yekurumwa negarwe. So mungatitsanangurirawo kuti chii chakaitika here, kuti vateereri vedu vakwanisewo vachinzwa kuti zvii zvakatora nzvimbo, kuitira kana paine vanoda kuzotipawo rubatsiro vanenge vachikwanisa vachitibatsira. Aiwa, ndizvozvo. Inini sekuona kwamuri kuita handisina rimwe gumbo. Ndaenga ndiri kuita basa rekubata hove ndine vamwe vangu. Saiyo nzira. Zvichireva kuti manga muri muchiita zvekuredza nditi? Hongu. Alright, ibo. Handei. Saka ndingati ndo basa chete ratachikwanisa kuita ranga richiraramisa mhuri kusvikira ndazosongana netsaona. Saka zvakaitika pamusi wandazosangana netsaona iyi takaenda kuLake Chivero, ndokwandakasongana netsaona. kuLake Chivero iri rekunotora nditi? Hongu, kuLake Chivero yekunotora. Alright. Saka taenda kuLake Chivero hatina kusvikotanga nekupinda mvura, takasvika kwakabva kwaita mhepo manheru iyayo tisati tatanga kuredza. Saka nguva dzepakati peusiku kuma1 takabva tazopinda, taifangwa kunge tichipinda tichiita kukanda manetsi edu netsoka. Saka umwe wangu wandaifamba naye ipapo nevakomana vechidiki vataive navo anonzi Simbarashe Bauren akabva anditi sezvo kwaita mhepo hatichapinda netsoka, taakushandisa bhoti. Kubva anobhadhara mari yekuti tikandirwe mamburi edu nebhoti. Mamburi edu akabva akandwa nebhoti kwakwa kumapasti 1. Waiva usiku? Wahuri usiku ehe. Alright. Takandirwa manetsi edu nebhoti kumapasti 1. Saka zvinoitika kati kakandirwa mburi kuno kwarinotanga kupinda nako bhoti kune vakomana vaviri vanosara vakabata tambo dzeneti kuti rigare zvakanaka. Nekwarinonobudira bhoti kwarinera kuperera kune vamwe vaviri vanonogamuchira ikoko. Saka ndo zvakaitika kubva tagamuchira neti redu takutodhonza neti riyari. Saka patetidhonza neti webhoti anenge atopedzawo basa rake, akangokandira yakakutambidzai tambo dzenyu anenge atopedza basa. Saka taidhonzera neti redu mumvura iri pasi pemabvi. Mumvura pataidhonza mbura redu yairi mvura iri pasi pemabvi. Saka zvaireva kuti mvura yange isina kuwanda zvekuti yange isingatopfuure mabvi? Yaisingapfuure mabvi. Alright. Yairi pasi pemabvi mvura iyoyo. Takadhonza mbure redu. Kubva tatopedza kudhonza mbure redu, kubva taisa pane chimwe chisaga chatoburitsisa mambure kati tinge tabata hove. Tatiri 7 pachikwata chedu, tatiri 7 inini naSimbarashe Bauren nevamwe vakomana vatati navo vaizotibatsira kuburitsa neti mumvura. Saka tapa kunoburitsa neti riya mumvura takutoenda kunze zvekuti vakomana vanga chidhonzawo chisaga chiya kuti tatowo kunze vavatotsika pamapeto pemvura kudry ground. Inini naSimbarashe Bauren naNyasha tisi takasara tiri mumadhaka, kwete mumvura, mumadhaka, zvekuti tsoka dzedu dzadzatongosara kutsika padry ground. Saka zvichireva kuti kwanguri kumahombekombe kwedhamu. Hongu, kumahombekombe kwedhamu. Alright. Saka ini ndakabva ndangonzwa nechemumasure mangu bva ndatonzwa dzvinda batwa
tsoka yangu ndo yakabatwa. Ndobva ndatendeuka kubva ndaona ndatobatwa negarwe rarakakura zvikuru. Ndatendeuka kudaro, vamwe vangu vakanzwa impact yekurumwa kwandakaita, vachibva vacheukawo kubva vaona garwe riye, kubva vatiza, asi rarakandibata kubva ndaitoridza mhiri ipapo. Kutiza kwakaita vamwe vangu, simba rashe Bhauren, tapinda mumvura tisina kana chatatakabata. Ndichirevera kuti weapon yekuzvidzivirira danda kana chipfumo kana chiita hatisina chinhu, tachingori vanhu vasina chavanacho, tichitoburitsa neti redu mumvura. Mirai makadaro. Saka zvinoreva kuti ndo waiva mupinduro wenyu wamazuva ose kubva muchatanga kana basa iri? Tichatanga basa iri taisungirira zvigubhu, taisonerera zvigubhu ma5 liters musaga, togona kuasonerera ari 4 maempty ma5 liters, ndo inenge iri life saver iyoyo. Saka taizosambira tichienda pakati pedhamu tichishandisa malife saver ezvigubhu. Saka musi uyu saka musi uyu kanga ari kekutanga kushandisa this method yekuredza nayo. Pane zvakanga zvaitika tichibva kumba. Pane zvakanga zvaitika tichibva kumba zvekuti Bhauren akabva angonyumwa akati neizvi zvaitika izvi hatichaita sei, hatichapinda tichishandisa zvigubhu, ngatichishandisai bhoti, tokumbira vebhoti vatikandire. Saka vakomana vaya vatiza inda ndiri kuchema, Bhauren akazonowana danda kusango, nekuti kubva pandakarumirwa nepaive nehembe dzatatakumura tichipinda mumvura, papaine kaurefu kangada kuita 15 to 20 meters. Saka pahembe ipapo papasina danda, Bhauren akabva azonopinda musango achitsvaga danda, kubva azoriwana danda riya, kwakuuya nedanda riya achibva asvikwana indadonhedzerwa pambure negarwe riya richitori panze. Sara ndibata kudaro, rakazama kutora huswa sechinhu chachabuda kunze kwemvura. Rakazama kutora huswa nesimba raro muswe kuti rindikandidzire mumvura. Saka inda ndakasimba ndakabata mbure, ndakarara nechemanhede ndakabata mbure rarakazara hove. Saka ndaizama kuunganidza hove dziya kutsoka yangu yandandanzwa yakabatwa, ndichiunganidza ndichisebedza neti riya rine hove kutsoka yakabatwa. Saka iro garwe iri parakandityora, ndakaona richindityora, handina kunge ndaziva kuti kutyora kwarandiita harina kumedza tsoka yangu, rakabva rasvipa tsoka yangu, bva tangotarisana tiri panze ipapo. Saka Bhauren akazouya nedanda achibva asikuwana garwe rakangonditarisa, ini ndakadonha pasi, handisina simba rekusimuka kana kuti ndimire, handichakwanisi, asi ndandakabatirira pambure rakazara hove. Saka ndakatarisa kudaro, ndakaona Bhauren akarova garwe riya danda rekutanga, garwe harina kutiza, rakaramba rakangonditarisa. Achibva arirova futi danda riyo chipiri, garwe harina kutiza futi, rakaramba rakangonditarisa. Saka nemhere yandainge ndaridza parakandityora kumvura uku kwakuine vanhu vakawanda vanga vaendawo kunoraura hove nemanetsi, vakabva vauya nematanda vachitoziva kuti kune vabatwa negarwe. Saka vanhu vaya vakazowanda panzvimbo paya kwakusvika kwakubatsirana naBhauren kurova garwe riya kubva ratotendeuka kwakukona kupinda mumvura ndakatarisa. Saka Bhauren kwakuzowana simba kwakundisumudza kubva mumadhaka muya mandandadonhedzera, andiburitsa panze. Saka chakazondipa kubvuma zvichoo ndakuwara, vakomana vava kundivhara kumeso nehembe dzatopindisa mumvura dziya kuti ndisaona tsoka kuti yabviswa. Saka tsoka yakubviswa kwayakanga yaita yakasara yakarembera nerunda isiri pabhonzo, bhonzo remupimbira rarakasara rakadai, tsoka iyi pasina yayatobviswa, asi bhonzo rarasara rakangodai. Ndobva vazodedza futi vakomana vebhoti vaya ratatashandisa kukanda mamburi. Saka zvikureva kuti garwe rakatyora tsoka before mupimbira, kubva patangira chitsitsino, patangira chitsitsino chetsoka icho. Saka paimpact yekundiruma paya mazino aro akanokrekesa mabhonzo emupimbira. Ndopa kutyoka kwakaita tsoka paimpact yekundiruma paya zvakabva zvaita kuti bhonzo remupimbira ritsemuke, asi tsoka yabva yangosara yakabata nerunda. So vakomana kabva vadedza bhoti,
vadedza bhoti riya rakabva rauya nekukasika rine vakomana vazondibatirana kubva vandipinza mubhoti kuti tiende kumwe papoindi yanga iri padhuze pekuti taigona kuzowana motikari inonditakura kuti ndiende kuchipatara. Saka ndakazopinda inini mubhoti naBauren, Simba Rashe Bauren, shamwari yanguyo nevamwe vakomana vanga vauya kuzotibatsira kuti ndikwanise kuwana rubatsiro kumota, nevakomana vaviri vaichapa bhoti. Kubva taenda ndatakurwa, takazonosvika panzvimbo yatoti Patree Society. Patree Society paya ndo chete nzvimbo inokwanisa kuti kana munhu akakuwara unowana motikari inosvika pamvura. Inokwanisa kusvika pamvura iyi. Ndine mubvunzo. Musati mabva apa pakarohwa garwe here harina kukwanisa kunge richiurayiwa here kana kuti? Harina kukwanisa kunge richiurayiwa because isusu kurohwa kwataiita tairova nematanda. Saka chinhu chiya semhuka hombe haidi kurohwa nematanda, inenge ichida kurohwa either kana ukaonawo laki rekuwana banga rakasimba kana pfumo kana kuti dei pakasvikawo veparks panguva iyoyo yandakarumwa iyoyo vaikwanisa kuriuraya. It's okay. Saka harina kufa rakabva rakadzokera mumvura. Saka tasvika kuTree Society kuya takasvikowana mukomana wemotikari atotimirira, nekuti nguva yandakarumwa nemotikari yandakarumwa negaro vakomana vakabva vangofonera motikari kunotona kuti mukoma musoni varumwa negaro vakuwara zvakaipisisa. Saka uya kuTree Society utimirire tikuya todaenda kuchipatara. Takabva tasvika kuTree Society kuya patatosvikowana motikari yakatimirira, ndichibva ndaburutswa mubhoti kubva ndaiswa mumotikari yaIan. Kwakubva ndapinda mota muya naBauren naumwe anonzi Levi akanga auyaona Ian kuti vazobatsirana kundiendesa kuchipatara. Pataenda kuNorton Hospital. KuNorton Hospital kuya tichisvika vachiona kukura kweronda tsoka pasina, vakabva vangoti hatikwanisi kubatsira munhu uyu nekuti ronda iri rakakurisa, uye zvino inguva yeusiku hapana chiremba anokwanisa kuona kana kutinyorera mushonga kuti tomupa mushonga werutsiro. Saka takabva tabva pachipatara paya paNorton Hospital pataenda kumba kwaSimba Rashe Bauren. Taenda kumba kwaSimba Rashe Bauren, anga akachengetawo kamari kaanga ainako, anga ane mari $90 yanga ainayo kumba. Kubva atoona kuti hatichaiti zvekunonoka, peta tichidira motikari fuel tinange kuHarare Hospital. Ndo zvatakazoita kubva taenda paKarina kubva motikari yedu yadirwa fuel. Ndofunga mushure menguva ingakwana 26 minutes kana ndisingakanganisi kubva muNorton kuenda paHarare Hospital, takati titopinda pacasualty. Tasvikawo paHarare Hospital takasvikowana manesi vanga vari on duty vakatomira pareception pavo. Kubva vandiona vachibva vati ronda iri rakakurisa uye munhu ari kubleedha zvakanyanya, regai timutse madhokta ari pastandby. Papa ine madhoktas mairi anga ari pastandby. Madhoktas ayaya achibva amuswa kubva vatouya, kubva vasvikoona ronda rangu nezvazvakaita tsoka chimiro chacho, vabva vatoti iyi emergency, vanosakwanisa kusara vachiita zvekubhadhara zvepaperwork chisarai muchibhadhara munhu takutoenda naye kuemergency room. Chibva ndatakurwa ndapa stretcher bed, vataenda kuemergency room kuya ndo kwandakasvikoiswa madrip mairi neoxygen nekubayiwa majekiseni nekupiwa mapiritsi nguva imwe cheteyo ndichigezeswa tsoka. So tinozoona kuti gumbo rinenge rakazosvika pakudamburwa kubva kuchitsitsinho nemupimbira, rakadamburirwa pasi pepavhi. Chii chakazotora nzvimbo? Saka zvakaitika ndapinzwa kuemergency room kudaro, madhoktas vakazotesta tsoka yangu iya yakarembera because yakabata nerunda ruri kuseri kwetsoka rwakasimba. Saka ndiri patreatment kudaro vakabata zvigunwe zvetsoka iya yakadambuka iyai, vakanzwa kuine feeling, vakatondibvunza kuti uri kunzwei. Ndikati handiri kunzwa munhu ari kubata zvigunwe zvangu zvese zviri 5 nekuti vaizvibata 1 by 1. Ndo
matestiro avakandiita patsoka yakadambuka iye vachibva vanzwa chigunwe vaiti vakabata zvigunwe chiveve chaisvika maichinzwa imimi kubatwa kwefeeling ndaiinzwa kuzvigunwe kuti makabatwa kuti ndabatwa. Saka machiremba vakazobhesa hopu yavo pakuti sinzi aine feeling kuzvigunwe taakunamatidza tsoka pakare payabviswa. Saka vaiona kurarama kwetsoka vachibatanidza nesimbi vachibva vaita saizvozvo kubva vaisa waya nesimbi patsoka iya kubva yatomira zvakanaka tsoka vaine tarisiro yekuti tsoka ichaita sei ichararama. Kubva ndagara netsoka iya vaibatanidza iri pasimbi kudaro. Saka vachibva vazorequesta kuti ndiiswe umwe mushini unonzi vacuum dresser. Vacuum dresser iyi inenge ine tumapaipi tune tuchidhonza urwa muya mukati metsoka yanga yakakwachuka iye. Saka vaibvisa urwa vachizama kuusapuresa kuti ibatane. Saka mushure me1 week vacuum dresser yakatadza kushanda uye tsoka yakatadza kurarama nekuti tsoka yakabva yatanga kusviba kuratidza kutofa kwayo. Feeling iya yandainzwa pazvigunwe iyai yakabva yatanga kupera ndisisainzwe feeling iyai. Saka tsoka yangu inini yakabva yatanga kuchinja ruvara kuita black yakutoshata tsoka. Asi bhonzo riya remupimbira riya parakakwachurwa nari kuenda pachitsitsino paya rari chine feeling. Asi mukati mangu ndairinzwa kuti bhonzo rangu rakatyoka nekuti vaiti vakauya kuzondirapa kana kuti vachiita vachindiongorora vakamuvha tsoka yangu ndainzwa ichiti jenge kuratidza kuti pane mabhonzo akatyoka ichirira mukati mumabhonzo ekutonzwa kuti pane zvakatyoka zviri mukati. So mushure me1 week nemazuva anenge 3 tsoka yakabva yatosviba kubva yatoramba kushanda kuratidza kuti haichatoshanda haichararama haichatofambi ropa hakusina. Vacuum dresser vakaziye vabvisa nekuti tsoka yanga yatofa. Saka machiremba vakazoisa pfungwa kumhuri yekuti tichiona sekuti tsoka iyi takutogura tsoka nebhonzo because bhonzo renyu pamakarohwa richinouraya chitsitsino engo yechitsitsino mabhonzo akapwanyika emupimbiri. Saka takutsvaga patingagura napo tsoka. Saka semhuri zvakavaomera kukurumidza kugamuchira. Kunyange ininiwo zvangu ndairwadziwa nekuti pekutanga ndakandatomboti munogona ini kugura asi kumhuri ndokwakasarira nyaya. Saka vana chiremba vaida authority yekubva kumhuri sandiwo mutemo vanotitauriranai vemhuri muwirirane kuti taakuita sei taakudimbura tsoka. Saka kumhuriwo zvakatora nguva kuti vagamuchire mazuva anenge 3 vasati vagamuchira kuti tsoka yaakugurwa. Saka kune vamwewo vavari muno vavakurumidza kuzvigamuchira. Kune vamwewo vanin'ina vangu vari kunze kwenyika vakanonoka kuzvigamuchira kuti chititumira ichi mafotos etsoka yamuri kuti haicharapika. Kubva machiremba vatora mafotos aya kubva vatumira kunze kwenyika kuya. Vaya vari kunze kwenyika kwakuzogutsikana kuti hazvishuwa tsoka haichaita sei haicharapika. Ndo pakazobva kuwirirana kwemhuri kuti aiwa tsoka ngaichita sei ngaichidimburwa. So yadimburwa kudaro zvakatora nguva yakaita sekuti munge munonzwawo zviri nani pakudimburwa kwetsoka even though panga pasisina hapo ndingati inini ndakadimburwa tsoka yangu uri musi weFriday. Handichatonderi zuva asi muri muna Machi imomo iri Friday. Saka iri Friday kudaro musi wandadimburwa tsoka because ndakapinda mutheater kuma 7:15 ndikazobuditsiwa kuma 11:30 dzeusiku. Musi iwoyo wandakadimburwa tsoka iwoyo ndo musi wandakakwanisawo kurara hope. The very day randakabviswa tsoka iroro ndakakwanisa kurara hope nekuti ndandisina pain yakanyanya yandainzwa yanga yagurirwa parodi. It's okay. So pakazotora nguva yakaita semuri muchipatara tichizosangana nemi mukufamba umu pamakazobuda makazotora nguva yakareba sei kuti mubude? Ndingati ndadimburwa tsoka ndakazogara sondo rimwe chete machiremba vachida kuongorora kuti pavadimbura paya
pane improvement here yekudzokedzana kwenyama panzvimbo neblood flow yangu kuti iri kufamba zvakanaka here pavadimbura napo. Saka zvakatora 1 week. Zvatora 1 week kudaro ndakabva ndadischarge kuchipatara. Ndadischargwa kuchipatara ndobva ndauya hangu kunokumba ndokugara, asi ndakapiwa mishonga yangu yandaishandisa yekuzora paronda nemabhandeji nemapiritsi andaifanirwa kuzenge ndichishandisa, ende handichiri kushandisa kana nanhasi. Alright. Ndosaka pazvikureva kuti pakademburwa rakabva rasonwa rapenderwa kuti risapinde mhepo nechando handiti. Hongu rakabva rapenderwa vachishandisa twine yavanoshandisa mutheater iyai. Okay. So apa pazvikureva kuti mastitch, ndambonzwa muchauro kuti mastitch akatodonha already, apo musisina mastitch. Zvavakaita ndadischarge vakandipa zuva rekudzoka kureview. Vandipa kureview, ndakazodzokera kureview musi wa19 April. Ndadzokera kureview musi wa19 April ndopa vakasvikoona kuti aronda riri kuimprova pakurikavha kwaro, vachibva vati mastitch aya taakubvisa, ndobva mastitch abviswa. So mubvunzo wangu uri kupa kuti zvichienderana nekuti ndo raiva basa renyu rekuredza, zvakabatwa kwamakaitwa negarwe uku kwakakanganisa chipa upenyu hwenyu kusvika pari zvino pamazuva iwaya atagara kubva pamakasangana netsaona iyi? Ipapo handidi kunyeperai munhu waMwari, ndikati unozwa munhu ukange wajaira basa rako saizvozvi munoona munhu, vanhurume vese ndikati tiri panguva yakaoma, kunyanya kana uchinge wasongana netsaona yakaita seyandakasongana nayo, nekuti indandajaira kuzvishandira, ndini ndanchikwanisa kuchengeta mhuri yangu. Ndingati kuwedzera ipapo patiri, mukatarisa pano pandigere panapa hapasiri pangu. Ndinotorenda, ndinobhadharawo rendi pano. So zvinhu zvinorwadza kuti handichakwanisa kushanda sekushanda kwandaiita mazuva ese. Uye vana, ndine vana vanenge vaine tarisiro yekuti tiri kuchengetwa nababa vedu, handikati madependence ari pandiri. And on top of that, izvozvi ndikati mukatarisa zvisiri pakamera munogona kuona avo ndibaba vangu vakagara apa, vakatouyawo kuzondiona vachifambira ronda irori, vanzwa kuti ndakuwadziwa negaro. Mukavatarisa pavari ipapapo, baba havana rimwe gumbo, murwere. Amai vakashayika 2013. Saka dzimweni dzenguva kushanda kwatati tichiita ikoko, ndini ndanchitarisawo futi baba nevanin'ina vangu vari kumusha, kunova iko kwavane vagere nguva zhinji dzavo. Because ndiri kuona futi kuti imimi gumbo rakaita tsaona nderekuleft, rababa venyu futi igumbo rekuleft. Ichokwadi papa hamusi kunyepa, kana mhuri yese iri kushamisika nazvo. Ndichimbotedzawo mukutaura nemukunzwa umu, takambonzwa zvinzi mune munin'ina futi akambobatwa negarwe kumashure uko, ndizvo here? Hongu ichokwadi. Inyaya inosiririsa. Ichokwadi. Okay, aiwa tinotenda. So rubatsiro rwamungade sofa rungaiterwe chii kuitira vateereri vedu? Pane vangakwanisa vangada kuzotibatsirawo kuburikidza nedambudziko redu irori? Ichokwadi, ndingati mainly inini hangu rubatsiro ruhombe rwandingada zvizhinji tombotiwo kune vanazvo, kana vane masimba, kana vangave utungamiriri hwenyika vakateerera. Rubatsiro ruhombe rwandingada inini nderwepekugara, panotiwo pangu kuti zvindiitirewo nyore, because yezvino mukatarisa kuti ndiri kukura, ndiri kuchembera, ende iri radambudziko randichafa naro, kuti ndizofa nedambudziko here kana kuti rufu rundiwanikidze ndiri pandinenge ndichiloja, unenge wamutoro kuvana vangu. Regai nditi kechipiri, rimwe dambudziko futi randiinaro nderechikafu. Ini ndini ndandichisenza ndichikwanisa kutsvaga chikafu chevana zuva nezuva kuti vana vadye vararame.
Ndiyo dambudziko rechipiri. Dambudziko rechitatu randakatarisana naro, ndine mwana wangu ari kuenda kuchikoro. Mwana uyu wani munhu wandisingatyiri, anogona zvake zvakanyanya, ari kuita form 1. Saka nderimwe dambudziko randakatarisana naro kuti iye zvino nyange mwana akanzi school fees inini ndakuvara, hapana chandichakwanisa kuita, mwana wangu anoenda kuchikoro sei? Saka ndo rimwe dambudziko hombe randakatarisana naro. Okay, then mungazodawo here kanawo artificial leg rekuti ringakwanisa kunge richawedzera pane rimwe racho iri zisipo? Hongu ini handina chandinogona kuramba, kana ndikawana vanogona kundibatsira neartificial leg, kana uri uchiya chaiyo kuti ndogona kufamba kubva pane imwe nzvimbo ndichiswerawo ndichiitawo zvandenda kwanisa kuita nemaoko angu, zvose izvozvo ndinogamuchira, hapana chandinoramba. It's okay, tinotenda. So vanhu vangazode kukubatai, vachida kukubatai in person, vanokubatai papi? Vanenge vane rubatsiro rwavo, vane chavawana, vane chavarida kukubatsiraiwo nacho? Hongu, ndinogamuchira. Inini ndinogara kuNorton, munzvimbo yeMarshlands. Vanokwanisa kundibata parunhare, kana kuti vanokwanisa kundipa rubatsiro rungave rwuri rwemari kuti ndikwanise kuwanawo kurarama. Line rangu rine EcoCash reEconet rinoti 0772 525 007. Ndo reEconet iro rekuti vanokwanisa kundiisirawo rubatsiro rungave rwuri rwemari, vanogona kusenzesa nhamba idzodzo. Dzinoburitsa mazita anoti Felix Zvidzai Musoni. Felix Zvidzai Musoni. Kozoti kune vanenge vachidawo kufona maybe pamwe line iroro ogona kuita not reachable, dzimwe nhamba dzandoshandisa i0712 079 490. Ndo line rangu rechipiri reNet1. Aiwa, tinotenda. So